Mutongi wedare reHarare Magistrates Court aramba chikumbiro chaMagaya nemudzimai wake chekusavata mujeri kusvikira vatongwa. Walter Magaya remanded to 13 November nekuda kwemhosva 5 dzekubata chibharo uye 13 dzefraudi neutsotsi hwemba hwakakundikana, a failed housing scam. Kutongwa kwemudzimai wake nezvebheiri kuri kuenderera mberi. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mutongi wedare repamusoro muHarare Magistrate Mariwanazvo Gofa vachangobva kudzima chikumbiro chebheiri chaProfet Walter Magaya nemudzimai wake Tendai chekusunungurwa nekuda kwemhosva zhinji dzavari kupomerwa, vachiisa vaMagaya muchitokisi kusvikira musi wa13 November. Pamhosva 13 ndedzefraud which is tied to a botched multi-million-dollar housing scheme that fleeced church members, uye mhosva 5 ndedzekubata chibharo kubva kumadzimai maviri echechi yake. Pamhosva dzekubatwa kwechibharo, Magistrate Gofa akati imhosva dzakakomba, so there is no jurisdiction, ndokunzi aende kudare repamusoro kuti abhadhare mari yechibatiso. Uko Tendai achifambirawo nyaya dzake. Nyaya yefraudi inotsanangura kuti Magaya akashandisa sei purazi raGideon Gono, uyo aimbova gavhuna weRBZ, to scam vateveri vake kuti vatore mari muchirongwa chekuvaka dzimba. Mawitnesi ari kuramba achiuya neuwandu hwavo kuzotestifya nyaya idzi nedzimwe. Muri yeZimbabwe, ngatisanganei mucomment section tichikurukura nezvenyaya iyi.